Vanhu vazogara pasi munyika yeZimbabwe, kunyange nethe ruling party ZANU PF yava kuzviona yoga, noda kuti vari kuona kuti as they try to undermine Advocate Nelson Chamisa and to bury him, vanoona kuti aiwa, each and every step yavanotora, they are upgrading him. Vanotozoona kuti vatomusimudzira, vachimuisa to another level. Sanapinda mashoko anobuda pano, vachiona Advocate Nelson Chamisa, aiwa, vachikwididzirwa nevanhu, vanyatsokuona kuti aiwa, uyu ndiye munhu ake achatungamira nyika yeZimbabwe, kunyange zvavo vasingadi. Don't subscribe, like, turn on the bell icon. Tichipinda panapa pahandle yeChange Radio, vanouya vachireply kune post yanenge vachinzi, "They try to bury him, not knowing that they are burying a seed. Change is coming either way." Vanobva vauya vachikomenda vachiti, "President Advocate Nelson Chamisa remains the hope and torch bearer for the people of Zimbabwe. ZANU PF continues to copy his manifestos and ideas because they recognize his vision for a prosperous nation. However, they miss the mark on policies and lack the trust of the citizens." Ndo mashoko anouya nyorwa pano zvichinzi, aiwa, tichiona kuti vakomana the ruling party ZANU PF, they come and steal the manifestos of Advocate Nelson Chamisa, vachizvikopa maideas ake, seakambotaura ekune rename maprovinces nemamwe akasiyana siyana. Toona kuti they come and copy his manifestos. Panapa tinoona kuti mamanifestos Advocate Nelson Chamisa avanokopa, they fail to be implemented in the ruling party ZANU PF, noda kwekuti ZANU PF inolacka trust muvanhu. People, they no longer trust the ruling party. And on top of that, vakomana vethe ruling party vanoaccuswa nhau yemapolicies atiri kuona vari vachiti they miss the mark on policies and lack the trust of the citizens. Hapasina munhu achambovatrusta, noda kwekuti vanoziva zvavakamboitawo kumasure. Panapa nhau inozongodzoka, tichiona Advocate Nelson Chamisa achingosara akakwira, aiwa, ari pamusoro, achionekwa kunzi aiwa, Advocate Nelson Chamisa ndiye the leader, aiwa, achazotungamira nyika yeZimbabwe. Toziva mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro mashoko anobuda nyika panapa nakukomera muChange Radio? Pinango mesection medu, musaona subscribe, like, tinotombe bell icon.